Aleluia. Gaiti kudze mwari nokuda kwenyasha dzezuva ranhasi. Papera mazuva mashoma nana chose. Asi tiri kuona kushanda kwakaomarara kuri kuitwa nemaministries ezveutano. Mukurumbira mukuru waenda kuCOVID-19 panzvimbo yekuti tifunge nezveEaster. Chinova chinhu chinokosha nguva yatinofanira kufunga nezvayo, nguva yatinofanira kukoshesa kunyange tiri panguva yedambudziko ratekeshera pasi rose. Manheru ano izwi raMwari zvakanaka kuti tizoritarisa kubhuku yaMark chapter 15 pavhesi rekutanga kusvika pavhesi 15. Muchaona kuti akanga asvika panguva yekupedza basa Kristu. Kupedza basa kwake kwakarwadza. Kupedza basa kwake kwaka kusina kureruka. Muchaona kuti pandima iyi Kristu vanosungwa navavengi vavo. Kristu vanosungwa nevaidzidzisa shoko vatingati vaprisita. Kristu anoenda kumatare akawanda, anopotserwa kudariro, oiswa kudariro, oiswa kudariro. Mosva pasinai. Nauye kuramba Mwari haina kutangwa nhasi. Muchaona kuti nechikonzero chokusanzwisisa kuti Mwari ndiani, vanhu vazhinji nhasi uno vane dambudziko rokusatonzwisisa Mwari wacho. Nokuti Mwari vanofanira kuzikanwa, Mwari vanofanira kunzwikwa. Izvi zvikasaitika, panoitika matambudziko makuru kwazvo mukurarama kwatingaita pano panyika. Tine dambudziko iri ratiri kutaura nezvaro nhasi. Dambudziko ratora nzvimbo yaJesu, nokuti ndiro raita mukurumbira. Zvinosuwisa vana vaMwari kuti pasi rose vatendi havasi kugona kuzosangana panguva yeEaster. Chinhu chinorwadza, chinoita sokunge muvengi Diabolos agona kubudirira kwazvo. Asi sekutaura kwandakaita mazuva mashoma apfuura, korona orono korona, shoko richaramba richiparidzwa. Vanotenda, ndinokukurudzirai kuti mudavire Mwari. Ndinokukurudzirai kuti pasi pemoyo yenyu nzwisisai chinhu ichi, kuti Mwari varipo uye kuti Mwari vanofanira kunamatwa. Mwari vakasanamatwa, Mwari vakasazikanwa, zvichaita sokunge muvengi kana kuti Diabolos ava kunzwisiswa nenyika yose. Mukatarira izwi raMwari kuna vaRoma chapter 8 paverse 7, muchaona kuti mifungo iri kuburitswa navanhu nasuno ndiyo yaidzidziswa nezvayo naPauro munguva yaakashandisa mazwi atinowana kundima yandataura nezvayo iyi. Kufunga kwedu isisu vanhu kwakatosiyana nekufunga kwaMwari. Naizvozvo zvinofanira kuti zvitikoshere vana vaMwari kuti tinzwisise chinhu ichi, kuti Mwari vanofanira kuiswa pamoyo yedu zvachose. Mukatarisa ndima yandasarudza nhasi kuti tigoverane iyi, muchaona kuti Kristu vakarambwa, ndatini kutanga navaprisita. Pakaitwa maillegal trials, nokuti kwakanga kusina mhosva chaiyo yakanga yaparwa naJesu.
mukacherechedza muchaona kuti mhosva yaaipomerwa ndeyekuti akanga anzi ndimwari. Hungu nekumwe kuona Jesu vaive mwari nokuti Jesu ndimwari. Asi vaprisita vakazvitora izvi vakazviita semhosva nokuti vakaziva hunhu hwenyama hwaKristu pakuti wakazvarwa akakura ari mukati meimba yababa vake Josefa. Izvozvo ndizvo zvavakanga vabata. But hazvina kuvaita kuti vazive chokwadi. Vakabata makuwa kana kuti vakabata zvisati zviri izvo zvaifanira kubatwa chaizvo. Vakabatisisa pahunhu hwenyama hwaKristu. Gainditi kwamuri vana vamwari, Easter ino ngatizivei Jesu nesimba rake. Tizive Jesu sashe. Izvozvo ndizvo zvakaita kuti madzishe panguva yake vasamufarire. Mucharangarira kuti Herodi wakanyepera kuda kuzomunamata asi achida kumuuraya. Nokuti wakanga anzwa kuti kuna mambo kana kuti kunashe azvarwa panyika. Panzvimbo yekuti anamati wakafunga kuuraya. Vangani nasuno vane mifungo isiriyo pamberi pamwari. Hatisi kuramba here Jesu tonyepera kana kuti toona COVID-19 sechinhu chinokosha. Upenyu hwedu hunokosha. Tinofanira kunzwisisa zvinotaurwa kuti tisagone kubata chirwere ichi. Asiwo zvinongokosha kuti tizive kuti Mwari variko. Vadikanwa, dai taziva kuti Mwari variko. Vadikanwa, dai tagamuchira Jesu nemoyo yedu yese. Tapa upenyu hwedu kune akatifira. Nokuti Kristu vakarohwa nokuda kwedu. Kristu vakatritwa zvisiri izvo nokuda kwedu. Vavariro yaive kuti tipone. Wakagamuchira here Jesu samponisi wako? Kana usati, Easter ino hungu tiri kutaura nezve COVID-19, asi gamuchira Jesu ugone kuponeswa. Mwari vatiitire zvakanaka. Amen.